Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Shadaya night achinyomba Mai Titi nemwana wavo Fifi because Fifi ane ma pictures ne video riri kutenderera pa social media asina kupfeka achita lula lula. Saka Shadaya night anyora iye achiti the mother had nudes all over social media in 2023. The daughter now has nudes all over social media in 2024. Chichakadaro, daughters will most likely imitate their mothers. If she is being raised by a single mother, run, the apple doesn't fall far from the tree, learn or perish. And Rambera akati, but don't put it past that it's actually the mother's idea. She could be grooming a marketing strategy. Yes, this is very common when hure get old. They start grooming their daughters into the trade. They will live viciously through their daughters. Said but true, learn or perish. Vazukuru vambuya ndavataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Mumwe munhu wauya akati the cleanest indicator of who a woman will become is her mother. If the mother is not good, she can't raise her daughters to be. Otherwise, the law never fails to hold sway. Mumwe munhu akauya akati yes, this is very common when a hure get old, they start grooming their daughters into the trade. Mumwe munhu akati the apple doesn't fall far from the tree. Mumwe munhu akati 90% of women in Zimbabwe are single mothers, not because of their choice. Mumwe munhu akati gavi rinobva kumasvuuriro, ndozvataurwa nemumwe munhu. Mumwe munhu akati it's important for fathers to be there in their daughter's life. Mumwe munhu akauya akati like mother like daughter. Mumwe munhu akati if she is being raised by a single mother, run. Mumwe munhu akauya akati now we wait for the grandmother's nudes. Saka Shadaya night munongomuziva aenderera mberi angasati apedza akati in all this you need to realize the young girl is actually a victim of a grooming up without a proper role model and without a figure father. I feel pity actually for the young girl. She grows up under this toxic environment of a mother addicted to lula lula. What kind of example is she setting for her kids when she is jumping from one man to another? Ndozvataurwa naShadaya nevazukuru vambuya neanda vamwe vachiti aiwa paShadaya wataura chokwadi. Mai Titi ndio vari kukonzeresa zvese izvi. Kudai Mai Titi vanga vari munhu ari right ane behavior, kudai tisina kusvika apa. Musakanganwa kuti Mai Titi tikada kukaunda varume vavapinda vachisiyana navo vawandisa, zviri kuita kuti vazukuru vambuya neanda vachiti Mai Titi kanhu kavo ndo kanongota sekanongovava. Kudai kakasingavavi, kudai pamwe maybe vana ava vari right, because vana ava Mai Titi vane vachiita chihure chavo pamberi pevana. So handizi guys tinoti kudi aripo mumwe munhu auya akati man if her mother is ari hure, she will be promiscuous. If her mother is disrespectful, she won't respect you. If her mother is a career gossiper, she will be the same. Listen or perish. Mumwe munhu ari kudara kudedza kuti Mai Titi nematauriro avaita vava nematauriro avanoita vana vanodzidzei. Mumwe munhu akati that is a walking red flag alone. Men shouldn't even hesitate to leave such ladies. Vachireva Mai Titi. Mumwe munhu akati the most painful thing is you will see a man who is ready to go into marriage with the mother. Vachireva Mai Titi. Saka handizivi guys munoti kudini. Zvo ndachikumbira kuti mukomende down below mutiudze kuti apa ari wrong ndiani, mwana kana kuti ndimai, because vamwe vanhu vakutoti aripo mumwe munhu ati iye masingle mothers akawandisa but it's not about their choice. Saka iwe Shadaya usataure zvausingazivi, but tinounderstanda kuti pana Mai Titi it's a different story, because Mai Titi tinongovaziva vachichinjanisa varume only for now. Pavakabuda mujera tizive
but pamwe maybe vanogona kuti surprise, but ndo zvatongoitika guys. Handizivi kuti munoti kudi, asi Shadaya aendesa shoko achidedzera kuti inini ndinoblema amai, ndoblema masingle mothers, because masingle mothers anokurisa vana pasina varume, pasina munhu ane achifanirwa kuti acontrole mwana. Saka please comment down below mutiudzewo kuti zvataurwa naShadaya muri kubvumirana nazvo here, kuti kana uri mai vane vana usina murume haugoni kukurisa vana, munongoziva mega. Ndo zviri kutaurwa naShadaya. Thank you so much. Don't forget to subscribe and like our videos kuti aende kure.